Ishe ndiba zikore mashoko andikutaura pano. Ishe ndibatsirei nditaure chokwadi padare. Ishe ndibatsirei nditaure chokwadi padare. Ishe ndibatsirei nditaure chokwadi padare. Chinjai ruoko pai John Marongwe. John Marongwe ndo. Ishe ndibatsirei nditaure chokwadi padare. Ishe ndibatsirei nditaure chokwadi padare. Brighton. Ndo. Ishe ndibatsirei nditaure chokwadi padare. Ishe tibatsirei taure chokwadi padare. Zorai bhuku. Va give give given Marongwe. Ndiva here vana Marongwe amati mutaure navo padare. Eh, ndiva. Pirai dare naivo vachizinzwira nyaya yamada kuti mutaure navo. Usumudze voice yako. Nyaya yangu ndeyekuti tiri kukumbana uyu kumusha. Inini ndiri kuvafungira kuti ivo vakabata naivo vari kuti nendivo ndakabata. Saka muri kunangana uroyi. Zvanzi namambo mukunangana uroyi. Ichokwadi. Kuyewa. Ndizvo here? Ah, hai, hazvisi. Ah, ndizvo. Ndingataura. Mati mukunangana here vakukunanga imi? Inini ndakavataurawo naivo vakanditaura avo. Baba ndakazovaisa nechikonzero. Wamakataura akataura ndeupi? Taurai ka zvinoda kuti tinzwe tese. Audio yacho ndinayo yavaiti yataita kunza kuna pafoni. Kana zvitendekwa kuti ndiipe. Vasati varamba hanzi makavananga vakakunangai. Iye ndiye akatanga kundikudza uroyi hwake handiti. Mukapedzisira. Ndikamuzomuti iwe kazhinji ndakakuroya. Tererai zvinoda kudzwa mambo. Iye ati ndakakunangai mukandinanga. Saka iye abvuma kuti ndakakunangai kuti iye akatanga mukapedzisira. Saka ndozvaari takanangana. Munoda kutambisa time yematare ndokutambisa time yedare. Iye angotaura pachena kuti takanangana. Yes. Zvekuti akatanga ndiani akapedzesera ndiani takanangana nokuti hamungatange mese kungonangana. Pane anotanga. Dai akaita mukanyarara mungadai muchiti ndini ndakananga. Iye ati takanangana. Ko baba makavaisirei nechikonzero ndozvaataura sinyoro. Kwanzi takavaisa nechikonzero. Makazovaisirei baba munyaya dzenyu muri two baba makazovaisirei. Chakaitika ndechekuti mukoma vaka ndakafonegwa namaiguru ndichinzi Sunza voice. Zvakaitika ndechekuti ndakafonegwa namaiguru ndichinzi inini vadzinga munin'ina wangu uyo ari apa havachakwanisi kugara naye ndikati it's fine chionganidzai hama dzangu nekuti munhu iye haana kudonha mudenga. Maiguru mukadzi wani? WaBusha. Ndikati chiunganidzai hama dzangu nekuti munhu iye haana kudonha mudenga. Ndouya ndomutora pachena hama dzangu dzese dziripo dzozivawo zvamuri kumudzingira. Asi inini ndichadawo kuzobvunzwa mubvunzo kwamuri. Ndichadawo baba vangu nemwana wangu vakafa. Izvi ndichada muzozvitaurawo pachi pamberi pehama dzangu toona kuti vakafawo nei. Chikonzero ndakataura izvozvo musure mekunge tafamba semhuri. Baba avo naivo mukoma vabatwa vakaudzwa kunzi iwewe une bhachi rekuroya havana kuramba. Ava mukoma vakanzi iwewe ndikuona uri kumakuva enda panze umbonoreurura wozodzoka uri kushandiswa mabasa asina kunaka. Havana kuramba. Asi tadaro VaMurangano ndimungadaro here mudare? Tadzokera takuchirangana kuti tichienda kuti n'anga itore zvazvibviswe. Baba vakataura kuna bamunini vasipo panapa vari kuUK kuti iwewe ndokutema nedemo. Bamunini ke havachakwanisi kuvayo zvakanaka. Zvadaro bamunini vamwe vacho vanga vari vekuZambia vachidzokera kuZambia, kuZambia vasvika kwanofa mwana kuti vachiuya Pane zvanoda mujekese mambo vasati vataura. Ndiani wenyu? Ava ndimukoma. Pakudii? Mwana wabamukuru baba ava. Ava ndibaba venyu pasei? Mukoma wababa. Enderera hako mberi. So zvadaro vana bamunini avo. Ko avo munin'ina wenyu sei? Mwana wababa vangu chaivo. Munin'ina weavo. Okay, pachena. So zvadaro ndakaona kuti aiwa uyu zvavamudzinga ava nababa nyaya iya yakabatwa haina kubviswa mumusha isusu tiri kusangana nematambudziko each and every day matambudziko haasi kumira kuitika mumusha Saka inini ndakuda kuti hama dzangu dzese dziungane toona kuti chii chiri kuitika. Kana uyu dambudziko rako richitadzira richinzi hachagadzirisika zvekuti adzingwa pamusha no problem, but inini ndichikura hakusi kutanga kudzingwa pamusha uyu. Akatombodzingwa nababa ivavo achienda maoko amukoma ah, kwakuri kudzingwa pamusha. Pamusha pakaita sei shamani? Pamba pababa ava. Okay. Iwewe ndepani iwewe chii chako chiripo ipapo? Changu chiripo ipapa hapana. Hapana. Ike zvino hapana ndopandakasara ini baba vangu vakashaya. Vakakuchengeta baba vako vafa. Handiti. Hausi kuappreciate izvozvo. Chinoitika papain. Ndati hausi kutenda izvozvo zvekuti baba vako iwe vakafa vakasara vachikuchengeta. Izvozvo ndozvitenda. Ko uyo munin'ina aigarepi? Ndine chimwe chikonzero. Mbopindura pane panhu paifanira kubatwa nedare. Mm. Pamaichengetwa nababa apa mm. ndiwe nani? Iye zvino uyo anedambudziko rei? Uyu izvezvi arogara namukoma dambudziko ripo nderekuti vakanditi tamudzinga pamba ndika ndakuya kuzomutora. Ane makore mangani? Nearly 27. 27 years. Musa 29. Eh. Ngavabve. Ngavabve. Musha wekudzingwa ndewababa venyu here ndewababa? Ndewababa. Eh, ibvai. Hatina kuramba. Eh. Tora munin'ina. Ati munin'ina undipei. Eh, eh, hakuna kupiwa. Hakuna kupiwa. Tora munin'ina wako. Handiti vari vese vamudzinga. Eh. Iwe tora munin'ina wako. Ndozvandakaita. Eh, chakanetsa chii? Asi right, chakanetsa ndechichi. Eh. Mukoma vakabva vati. Eh. Ndataura kuti nemiwo ndoda ndimuexplain baba vangu baba vangu afira musha menyu. After that isu makatidzinga. Aiyo, tererai, hatidi vanhu vanotaura mira shamwari. Teerera. Hatidi vanhu Hauna vanotaura kuzotonga mudare kai, wakazobatsirwa kai. Akashata. Wati baba vako nababa vako ava mukoma nemunin'ina. Very good. Ndobva waudza vanhu padare panapa kuti baba vako vakafira musha menyu. Urunzwa here? Kutaura kwakapusa ikoko. Kutaura kuti baba vako nebaba ava vakada kufuti ukama. Ndizvo here? Asi wakazorerwa navo ndopawabvunza kuti tanga waappreciate kurerwa first wozotaura. Uri kuaccusa vanhu kuti baba vako vakafira mumusha meava asi mese muri vana marongo. Iwe zvawakutora munin'ina wako uyu akanofira mumusha mako mwana Vana vavo vacho. Voti kwanzi vakafira mumusha menyu vachitaura uyo uyo. Une muromo makapusa Munhu hafi. pakutaura. Usati wapa vanhu mhosva taura mafacts. Akanaka. Une zvakanaka. Wozi ukaera izvozvi ukazoti sekuru avapindure. Pane mashoko anenge avarwadza kudhara kuti munin'ina wavo iwe hani munin'ina wavo eh, uri kuti iwewe baba vako kuti musha menyu mumusha mavo newe newe nemunin'ina wako Pato musha menyu mese kana pane dambudziko ramukuya kuna mambo taurai dambudziko chete. Very good. Handiti ka mukati mimi ukagara wasasamura hama dzako wozoti ndibaba ivava ndibaba ivava asi baba vangu vafira musha mavo ndiri kuona manje uyu mukoma wangu but arikudzinga munin'ina wangu taura kuti mukoma wangu arikutodzinga munin'ina wake Very good. Pamusha pedu asi dambudziko ratinaro ndeiri uri pabata vanhu vese vari muno vanobata mashoko saka ukaera wataura totaura baba vako kuti wakurespecta baba vako kuti vakanofira musha memunin'ina wavo memukoma wavo wagara wazvibudisa mumusha imomo Signor. Uchaona kuti ava vanhu vachakuti saka munin'ina wako ngaatevere. Nyaya nyaya iyoyo sinyoro payanga iri kutaurwa muchivanhu chinovaka. Mambo ndauya pamberi penyu kuti ava ndibaba vangu ava. Exactly. Mukoma buda ndibudewo nababa vakabereka ini. Uyu mukoma uyu aberekwa nababa mm. e, uyu munin'ina aberekwa nababa vedu muchakabvu handiti nyaya yakundirwadza ndeyekuti kufa kwakaita baba baba havakasara vakatichengeta handiti indakurawo ndazodai ndadai nhasi mwana akasara ari mumusha vakumudzinga mumusha Iwo musha iwoyo uriwo musha chete watinoziva nokuti baba vedu pavakafa isu taitiri vana vadiki. Baba vatinoziva ndeava vakutidzinga kuti tiendepi? Ndonyaya inotaurwa mudare kuno tochiti isusu mwana ataura apedza hatizomboda kuti uwedzere takunangana nevanhu kuti nhai baba munoerei muri kunzwa here shoko rikutaurwa nemwana muri kudzinga vana muchiti vaendepi venyu Vana ma, mavarera unoona chinhu chikuru chakaitwa navo ndechekuti uripo nhasi kuti ugone kungochitaura zvauri kutaura baba vakakusiya uri zera diki uri kuappreciata kuti vakandichengeta ndibaba vako vaifanira kukuchengeta munin'ina wavo afa hatidi vana vane mumuromo makaipa munogodora vapenyu vanenge varipo Handiti wapawana? Saka kana mauya kuno ka chinhu chatinoda hatidi kupesvedzera hondo. Ahusiri iwe ungadeedzere dare mumusha kana baba avo varipo. Paunodeedzera dare iwewe unodeedzera dare neuyu mukoma wako unoti muri mukategori imwe chete. Handiti wapanzwa? Baba havasisipo, mukoma zvazvasara zvakadai. Tingabatsirike sei? Tarisai muone ichi chiri kudai, ichi chiri kudai, ichi chiri kudai, ichi chiri kudai. Zvino nhasi uno chiri kunonetsa manje ndechekuti pane gomo riripo. Imi muri mega mega sevana haungarikoromoreka iwewe kuti udedzere dare rekuti toda kuona kuti chanetsa mumusha chii. Hazvisiri izvozvo. Kukwira gomo utendereka shamwari kuri sentandera richuri dai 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 uchikwira uchienda kwariri. Nhai baba zvazviri kudai zvameno tingabatsirike sei? Iwe one rako asi uchiita vekubvunza kuti nhai baba panofamba sei kana padai tingabatsirike sei? Saka zvinongoramba zvakadaro tozodii? Handiti ndochivanhu. Eh. Tiudze dambudziko rako rauinaro iwe. Baba wakavaisa wataura kuti ndakavaisa nechikonzero ndoda kuti nditange ndakusiya iwewe nemukoma wako but wandibuditsira baba ava kuti vabude mudare mm. renyu wandiudza chikonzero chawanga wavauyisira mudare ndopandiri kuda kwanzi ndakavaunza nechikonzero ipapo ndopatoda kuti kubatsire kana pakanaka toona shuwa vafanira kuvapinza munyaya kana pasina kumira zvakanaka tokuripisa uchiripa baba baba tovabuditsa mudare ndoda nyaya yako yo nemukoma wako uyo takupinda takutaura nevana vani vanyamunyu baba venyu vakateerera chakaita kuti ndiise baba mukati very good musure mekunge tabva panyanga baba vakati kuna baba kune imwe n'anga tafamba semhuri baba vakati kuna baba Peter ndoava munin'ina anovatevera Iwewe ita zvevana vako chete siyana nevana vangu. So ndakabva ndaona kuti isusu hatisina baba hatisina munhu anomira nesu. Ndosaka ndakagona kuvaisa mutare. Ko avo baba mudiki baba Peter? Baba Peter vatori model yavo vangatondikumbira vakati kana mambo achitenda maairport ndinawo vane audio Aiwa ka ndati iwe pawakafunga kuti hausisina baba handiti avo vakanga vari kupi avo vari kutokuudza kuti kana zvichiita isa maaudio kuratidza kuti you are in good books navo pawakanga wafunga kuti handisina baba ko ivavo wakanga wavaisa kupi right takanga tiri tese semhuri zvinhu zvakataurwa munhu wese ari uri kupanzwa here shamwari dai uchiteerera mubvunzo pamusoro ipapo ndipane pandakota baba munini maronga uri kuti baba avo vakati kuna bamuni baba Peter siyana nevana vangu vapi vana vacho kutanga ndivana vairehwa ndivapi vana vaiya siyane navo ndivapi Vakataura kuti vana vavo vakabereka kuti iwewe ita zvevana vako chete. Vapiwo shamwari. Kutaura kuti ningi naningi havana kutaura. Ndisachitadza kubuda kuti because vakataura zvavakataura kuti vakati vana vavo. Hongu vakati vasiyane nevana vavo. Iwe wakataurwa here ipapo? Inini ipapo handina kutaura. Waiwana kupi? Pamwe ndiwo Ndopane nyaya pamwe. Ndopane nyaya. Baba ngavaitoreva kuti siyana nevana vangu. Maybe baba ivavo. Baba ivavo maybe vaitomisilida vana. Ini ndonzi Given Maro. Chakwa nditaure. Ava vanhu vari kuti pamwe kwaitonzi siyanai naGiven. Ndizvo andingarambi nokuti ndakadzingwa pano. Ndiyo handisi pano. Saka handingatadzi kuti uzviise muvanhu vari ku eh, vakandibvisa. Saka ndodzoka mavari sei? Iwe muna baba vangu bamuniki baPeter ka. Kune vana bamunini varipo. Eh? Ndibaba. Eh, vana baba varipo. Une dambudziko ripi navo? Dambudziko ripi? Vamwe vana baba handina dambudziko. So. Saka sei? Uchi Chingova tichai dambudziko navo ndechichi. Vamwe vana baba vari kuti nhamo tiri kudziona Ngatibatanei tese tifambe tigadzirise dambudziko. Ndiwe unoda iwe ndiwe unozomira here kana ana baba vari mwari upenyu ana baba ndiwo vane kana uyu mukoma vamwe vese vanin'ina vanobatana kubaba wavo iwe wanzi unodhira kunin'ina hwavo kwe uri kuzopinda kuda unotonga ana baba sei Eh, ndandaona kuti ndapiwa munin'ina wangu Iye ndiwako. yakadzikwa so pandomutora ka kune marererwo atakaita pamwe kuda kuti tisina kuwana mukana wekumatana ngekuti pane zvinenge zvichitiremerawo zvinhu zvinozoita kuti panotaurika chinhu unobva watora chinhu chiya chiya wochiisa pasi kuti kana imi makandibvunza mumusha menyu ndatisina handisina baba handisini munhu Inzwa Marongwe, toda kuti inzwa ratoda kuti tikubatsire nhasi handiti chave chigondora chave chimombe handiti Wakataura kuti ndiri kuenda kuBhuruwayo panapa musi uya uyu. Ndikati dai wamanikidza kuti uuye kudare musi wa 3. Handiti? Uri pano. Dai uri munhu ari kumirira kupidwa kana kuchengetwa. Handiti? Maybe ungadai usiri pano. Handiti? Chatoda kukudzidzisa kuti ukure munin'ina agokura. Handiti? Unogona kufa nhasi. Handiti? Ukamudhedhekedza pa 27 years anofa achitambura. Ungadai iye zvino wakatotora nekukurumidza paakadzingwa ipapo handiti? Munin'ina Terera, terera. Munin'ina. Wekutanga kuterera. Panapa ndopandinorarama ndiri kana riri basa remaoko raunorarama naro handiti? Wakutopinza mwana wamai vako ipapo kumudzidzisa basa rekuti uchiona inini ndichirarama pano kwewe unotadza nei kuchengeta munin'ina wako? Inini munin'ina wangu anoteverera inini akafa 2010 handiti? Akandisiira mwana so ane mudzimai wake mwana iyeye nechi nevana handiti? Handina kumboti ana baba vangu nana mai vangu vakanga varipo, but ndakatora mwana wemunin'ina wangu ndikamuchengeta ka. Ezvino so neumwe wangu mwana wangu ini wandabereka wangu nyakudigiri vese ukavaona pavanofamba ibhurugwa nebhandi handiti? Handitoda kunzwa muromo wekuti umwe anotaura kuti mwana anotaura kuti baba mukuru achireva ini mwana iye wandiri kutaura. Nyaya yauri kushandisa apa yekuti baba mudiki baba mukuru ndo inouraya musha. Hazviko mumusha handiti? Vana baba vari mukatagori ravo ndivana baba. Panonogara ava matare imi munenge musipo handiti? Munotozoita zvokunzi aiwa deedzai nhingi akamirira vakomana timuudze shoko iri aburuke naro kupi. Kana ava vari kuita dare nemuzukuru mwana wehanzvadzi dzavo handiti? Vanotomuudza kuti chiburuka kuvakomana ugare navo pasi uvataurire zvatataura pano handiti? Imi mune vana venyuwo kaimi handiti? Ndizvo vana venyu vamuinavo imimi imimi havapinde mudare renyu handiti? Iwewe kana paine nyaya yekuti vana baba vako ava vachiripo, nyaya yauri kuchema nayo iyo, iwe baba vako vakatofa ka? Wakuti baba vangu vakatofa handiti? Ndo pane nyaya yako yekuti baba vangu sei vakafa, waida kuti vaani vafe? Munhu anofa nenguva shamwari, toda kutaurira handiti? Tese takadai so hatife musi umwe chete, zvinozikamwa naMwari. Uchizvarwa nezuva rako rekufa ratovepo, nyange tikaita mashiripiti anengei handiti? Saka nyaya yako apa iye zvino ndiri kuda kuti uudze mambo kuti ah mambo ndoda kubatsirika munyaya iyi. Pakuuya kwandaita ini ndandauya nenyaya yangu ndichida kuti apa nepapa kuti vapanzwe sababa vako kuti hawo mukomana ndo nyaya yainayo kwatamburirei kudai handiti? Then uyu mukoma wako kana muchitaurirana tauriranai mashoko anovaka handiti? Kwete kuita masumuka tiinzane. Ava vanenge vachifunga kuti ana baba vedu vakafa ka, iye achikuona uchitaura nonsense pamusoro pake ka, anofunga kuti havo vari kudaro nokuti ana baba vavo vari chii varipo. Kanti aiwa zvisiri izvozvo, ndimi mapenzi chete muri tu mukudangana huroyi. Pane anoroya pautu hwenyu apa. Ndambobvunza mubvunzo, kana mubvunzo wandambobvunza. Naisha, uye akatanga kurerwa nababa ava aine makore mangani? Yes? 3 years. 3 years. Nhasi 27 years. Nhasi ane 27 years. Kana baba ava Ndine 13 years ndinaye. Kana baba kana baba ava vaimuvenga, kana baba ava vairoya. Wozoroya adai so. Iwe hauoni kuti inenge ndururani? Handingagoni kuramba. Hauoni kuti unogona kuprotecta ndururani? Mupamombe nherera dzese dza uniform ndakukuudza. Yes. Nherera dzine uniform. Mukatora nherera dzekuno mukanotora dzekuMozambique mukavasanganisa chinhu one. Pamusoro vana mambo, ndandiomubvunza wangu mukomana uyu ari kuuya kuzomhangara iye agara nemhosva. Already achiuya pano agara nechi yokutaura yokusumudza baba achiuya naye papi. Inyaya yaifanira kuti uyu nomukoma wake uyu vakagara pasi vega baba asingazive. Mukoma zvatidai tikadai tingatsvage pokupotera kuti ngatisvise kuna baba sei? Baba hangu ngonangwi nevana ivava. Teerera, wakazvidza nokuti mukoma wako newe iye zvino baba ava muri kumufumura kuzere vanhu mangwana unonocheme chii kuna baba ava rekudzorera tsika dzechivanhu saka tinofanirwa kutotora tsika idzodzo tichidzitaura padzatoresvika kunyange watomhan'arira baba titoona kuti paresvika tsika unotaura munhu ari kuengland kuti akakugadzira dambudziko uchitadza kugadzirwa naari munhu zvinoita izvozvo Saka pamusoro mambo vambobvunza mumhan'ari kuti wamhan'arira vanhu vangani Eh, ndakanyora vanhu two. Ndobva vabvunza kuti saka izvozvi uri kuona sei chikumbiro chako chienderero mberi chitaurwa nezvacho wamhan'arira baba here nemwana wavo baba vako nemukoma wako kana kuti wakumira nemukoma wako maonero ako eh, according nekuoneswa handiti chaka akasvitsa shoko kuna baba handisiri But wangozviti ndindakavachikonzero pandakataura enderera mberi wabva kuoneswa wati akoti nekuoneswa kuti dare rangu richaita kuti murume ava titadze kutaurirana tiri tese vana handiti mukunge ndataurawo zvandakataura vakavimbisa vanoda kundirowa zvikandaro handiti mapaura ndo zvakazopa kuti uite ukati yava hondo nendikati kana zvava zvekuurayana Handingatize uye handingati nekuti ndandikutora munin'ina wangu vanhu vese ngavachiungana zvondirovesa ndofa aiwa hatingadaro. Babawo vakandifonerawo ndikati eh chokwadi ndaita sei handakuramba zvandakataura ndakuramba. Baba hamugare padare makadaro. Pandaka pavakataurawo zvechokwadi vangondifonera vakati Zvaizvozvi Mr Given Marongwe chikumbiro chenyu chedare mati makanangana huroyi kuti dare riendere mberi nenyaya yekunangana huroyi mukutaura mamhan'arira ani apa ndakataurira vese so muri kuenderera mberi here nekuti ndakamangara vanhu vaviri nyaya itongo iende mberi mambozvibvunzwa namambo ndozvati tichibve ipapo vanhu vafambe eh, ndinodaro Saka maybe ngataure chikumbiro chake zvifambe. Zvinodaro kwakamangara vanhu vaviri. Ndozvaataura. Saka chitaura kuti uyo akanoita zvakati wobva woti avo akanoita zvakati. But ndabatirira kaini sinyoro pandanzwa kunzi ndababa ndavaunza kuno nechikonzero. Handini. Kureva kuti haana kuvaunza nechikonzero chekuti akavamhan'arira nhau yehuroyi kana kuti chii. Kana akunditaurira kuti e, akamhan'arira vanhu ava two aiwa panaka e, ngaachitiudza uyo wakamunanga huroyi iye akakunangawo handiti ka 6 na 9 apa e, ndobva baba newe zvakamira sei right pana baba neni baba havana chavakataura kwandiri eh. handiti eh. chokwadi baba havana chinhu chavakataura kwandiri asi pakutaura kwandakaita namukoma according nemararamiro atakamboita tina mukoma handiti vaitotaura kuti imi mutofanira ndigare nemi nekuti baba vakabata vane zvekuita vane chavakaita pakufa kwababa aidaro ndiani ava mukoma vakatokura vasingatoonani nababa vaitovamisa kuti vatemawo nedemo tichitokura isu vaitovamisa kuti temawo baba ane demo zvine tsamba yakasiya nyorwa parufu namai chaivo vanovabereka ava kuti ndafa ndisingaonani nechi nemwana wangu kudai so zvinotozikamwa nevanin'ina vavo vese isu iyoyo nyaya ndiyo ungaisumudze here aiwa izvi hazvisi zvandati chakapa kuti ndivaise Ba, alright, chitiudza pawakavaisa wakavaisa uchiti chii ndakakuitai zvakati Wakataura mhaka yavo. Iwewe uri kunzi ndiwe wakataura mashoko ekuti uise baba mukati. Ehe. Pindurai mama. Hongu, ndakangovati baba, mukomana andifonera. In fact ndakafonera. Hanzi na Given ndiwe wakamuudza mashoko ekuti muwirirane kuti atisungisei nababa. Eh, yakati baba vako namai vako ndo akauraya mwana wangu nababa vangu handiri ndikuvada. Ndikati baba iwai nyaya ndataura ndakiri kuziva zvakaitika pakufa. Baba vangu kana machitaura utaure mani. Baba vangu vakafa 2007. Regai tiite tichiisa Na mutongo. nemwana wangu akafa. Na neuyu Alec uyu. Ndoda kumutora ndichipa baba vangu nani nemwana wangu. Tikati ukirwa kuti kudiwe ndipakatanga kuputira chiti iwe ungati ungadaro iwe. Choka chakanga 30 haundiuraya takutukana manje. Ndikati baba chihwa inyaya iri kuno kwai makauraya mwana waGivhi nemunin'ina wenyu imi 2007 saka vari kuvada. Vanhu vari muno vanotonga nyaya dzakawanda. Zviri kutaurwa kana izvo zvakaitika uratidza kuti wapedza kunanga uyo wakanonanga futi. Urinzwa here? Hameno kana mari wemanzwisira uratidza kuti uyu akatonotora mashoko ako akaendesa kwawambotaura nezvawo nezvemunhu iyeye kuti ah ini ndanzi but muri kutonziwo futi muzukuru nemunin'ina wenyu ndimi makadii makauraya makauraya ndozvaari kutaura haana mashoko ari kuzobuda pano haasi ekuti makawirirana kuti uri kuona maitiro azviri kuita izvi ndararimo ndati vakasvitsa shoko kuna ndatukana namukoma akazosvitsa shoko kuna baba eh, but asi mukoma wako ka eh. wakataura nemukoma wako nezvababa venyu eh. ndizvo here one wevana acho akanosvitsa kuna baba saka tiri kuti wakananga wapedza kunanga wakananga futi uri kuona nyaya iri kuitika apa ndeyekuti iwe ndowakataura mashoko iya witness yekuti mashoko awakataura ayaya uchitaura And ndafara kuti varume muri kubata nyaya Iri pachena. Chakapa kuti ndidaro handiti pandamboti zvikonzero ndakambogara nemudzimai wandaive ndinaye wekutanga mudzimai uyu takakonana namukoma angu ndaigara naye. Pari zvino iwe Given tisingatambise nguva yedare unofanirwa kuripa mombe kuna baba Yes. Uyo makataurirana mukachinjana uyo zvayo muri mukategori imwe chete. Nyaya yababa yekuti iwewe uri kubvuma kuti waitaura iwewe kuti e, pakafa mwana wako iwe pakafa baba vako vawakanga uchida kubva kunani kuna baba Handiti waida wa, wa baba vako ivo vakafa nemwana wako akafa kumunhu mupenyu aripo chirudzii imi baba vako vakavigwa mwana wako akavigwa handiti ndokunanga munhu uroyi kwacho ikoko dawangori mumwe munhu Wakanga usina kumhan'ara nyaya dzese idzi. Wakangouya kudare rine dare mumusha medu ndiri kuona chimiro chinenge chisina kunaka. Ndiri kukumbirawo mambo mutibatsire. Toda kuti musha wedu uchene. Titsvagewo vanochenesa musha. Kana zvichiita. Kana kubvunza chete kuti hameno kuti motibatsira sei baba. Ndozvawaingoona mambo ndichiti. Inini ndakaudziwa kunzi iwewe haubate mwana akararama. Une vangani ezvinhu? Mwana iyeye. Inzwa ka iwe shamari teerera mhani iwe. Enda mubvunzo one one uchinzwa zvekutaura. Wakanzi haubate mwana akararama. Une vana vangani woti ndine 3 vakafa here? One wacho wacho akataurwa nezvake yaka. Eh, vana vanofa. Kana iwe unofa. Akataura nezvezvo ndiani chama? Ini ndakafirwa nemwana haana kuroyiwa. Kungofa. Ah, maybe maybe vanhu vacho vari akataura nezvekuti wabati mwana akatamba ndiani dare rino iri Rakatongwa nababa. Kun'anga. Ah, ah. Dare remupaka. Akataura izvozvo ndiani? Ndivana baba. Akataura izvozvo pana baba vako ndiani? Baba ava vaivepo. Akataura izvozvo paiva nababa ava ndiani? Museyamwa mombe nehwai. Teererai baba, musatendera zitari. Ndogona kuti ndibaba ava. Musagone. Akataura kuti haubati mwana akaita mupenyu ndiani? Pana baba ava handiziva kuti baba ani nababa Peter nemadzibaba ako vambotaura. Akataura izvozvo ndiani? Haurarame zvakanaka Given. Ndiani? Indoti ndibaba. Naiwe tati baba Peter ndibaba wako. Eh. Ava ndibaba wako. Eh. Akataura mashoko epamadzibaba enyu emhuri iyoyo ndiani? Vanonzi ani? Vanzi John Mama. Ndivapi? Makadaro here nhai baba? Pamusoro iro dai. Ndokumbira kuti muhwe nyaya yangu. Eh, isu taigara kuZambia nababa. Baba vakauya 85 muno munyika kuZimbabwe vakasungai. Ndikasara ndiri kwenyu. Ndigouya 98. Ndopandakabva kuZambia. Ndisvika muno mu 98 ndakawana munun'una wangu baba ndiye uno wandakasiira zamu ini baba vavo vachigwara nemudzimai wake airwara mudzimai wake achiofa 2000 achiroora umwe futi 2000 ma 2002 achishaika futi mudzimai iye vabvapo baba munini vakaiva kugara vane chigayo chavo kwatoti kwaJames pa next village. Apo topaziva. Eh, saka bamunini vairwara. Ndobva votuma mudzimai wavo akavuya pavaigara pavachinyama. Zvikanzi ah murume wenyu wanyanya kurwara. Unoti mwanzwa morega uyai mumutora. Ndikatora mota yangu ndikaenda ndikatora munhu wangu muri kuna January 2007. January, February Igore ripi baba? 2007. Maana makore mangani vamarongo? Amunopaziva here pari kutaura kuti baba vairwara? Okay, tinoda kuti mu Vairwara nechirwere chei? Eh, ah, ini pandakoenda navo kuchipatara ndabva kwaJames vaingoti chirwere chenyika HIV ndo zvavaitaura. Then vachooshaika 20 February 2007 yakareba. Vashaika vana vakasara munun'una anga ane matwins. Sorry baba, tiri kuda kuti mamwe mashoko amuri kutaura apindure nyaya dzimwe dzine murume uyu pamoyo. Anga achiti ari kuda kuziva kuti baba vako vakafa sei. Ndosaka ndamubvunza age pamaimhanya kuzvipatara. Alright. Uri kunzwisisa chamani? Toda kuti kana mune mamwe maproblems azosara muuye kuna mambo mune problem chaiyo chaiyo. Yes. Zvakafanana nekuti mwana wako paakazoshaya kana wakaenda kuchipatara une zvawakaudzwa. Chii chawaya mwana? Saka uyo mai munun'una wako ozouya achikuti ndinoda kuziva kuti mwana wako akafa sei. Ndopamwe pari kutsanangurwa nemukoma wababa vako kuti gore rakati vakarwara, gore rakati vairwara, tikaenda kuchipatara vachirwara. Vakabatwa HIV. Mai vako ivo vakafa. Kuchipatara handina kuenda, chandaisiya nje baba vaizvimba. Wangori mwana mudiki ka. Vaita sei? Vaizvimba makumbo. Eh. Ukaenda pamakadzi avo unoona pakanyorwa kunzi retroviral. Ndoyatora munhu. Ndini rangu mbuya. It's okay. bro. Eh, yes. Saka ndakasara nevana vavo vanhu kubva 2007 ndikavaendesa kuchikoro nevana vangu ndaive nevana vangu nevava vari 13. Vese vanga vava venyu here? Ehe, vana vangu vose ndikavachengeta vakaenda kuchikoro, hakuna waishaiwa shangu kana bhuku kana chimwe chinhu kusvika ndavarejistira. Nyaya yakaitika manje ndeyekuti uyu vaiti vari vose ava, uyu ndokubva voita mhosva pachikoro ndokudanana neumwe ndokubva voita mimba ndobva vomudzinga pachikoro ndokusara uyu vamwe vachidzidzawo uyu warega uyu uyu paakasara ari achidzidza chikoro ndave ndine tractor yangu pamba uyu ndowandaishanda naye tichirejistira upi uyu chikoro right muna January uyu achimira maresults uyu wakaenda ndakamutora ndikamuisa kutsungai sokuti kuno vanga vamuramba ndobva akaenda akanodzidza ikoko right ipo paya pakunorejista mamuri muna February ndobva to voti kuri kudohwa mari yekurejista yake yekuchikoro yeform 4 uyu ndo andandinaye pamba ndatange totakura maloads ata inhingi epixen ndakanotakura one load ndokudzoka ndoti ah, mangwana achida kuinda makuseniseni ndakamupa dhora chimani anonditengera papembedza apo solution uye nayo timanye tiinde tinotakura pixen soti kune kuri kure mukomana wakainda zuva risina kubuda iri iri kusvika 11 apo haasi kudzoka ndopandakatora tractor manje tirega ndino ndikutarisa kumagrosa ndokusvika kumagrosa zvikanzi ahapo give waenda kwatensen ndokwaenda kumai ndokwaari ndokudriver ndokuenda kumaini kwakwe ndasvika ndione pana jisho o mwana wangu ndipa zvikanzi mwana uri kuchera uri mukati umu uri kuchera isi tichida kuenda uku kunodiwa mari yekurejesa uku ndopaakabuda paya shuwa ndakatora shamhu ndikamurova shamhu mbiri unoitire zvinhu zvakadaro iwe wakarejistigwa wani noumwe iwe wakuda kukandoda kuchera ndikati handei ndobva akakwira mutrakta ndokumanya netractor wakajamba mutrakta ndokumanya handina kumira ndangoti oh, ah, mune tsvina ndobva ndoenda akatiza akaenda kwabristera kumukoma wake uyu uyu ndiye first born yangu mukomana ndokwakaenda akanogara agara kusvika aroora ari ikoko aroora ndobva mudzimai wake aita mwana aita mwana handina kuudziwa nevatezvara kuti kwaita mwana uyu kuma10 dzeusiku ndopandakaona vatezvara mudzimai serere nemukadzi nemwana ndopavakasvika kuti kwai mwana washaika ko mwana washaika Mukutadza kutiudza kuti kwazvabva mwana kuno. Ndikati mbomire henyu panapa. Ndopandakaenda kwasabhuku. Usiku iyoyo ndokunda ndokutaura sabhuku kuno kwaita nyaya uya mundionerewo. Kana kuudziwa kuti eh, kuno kwazvabva mwana ndomuusigwa chitsuno. Sabhuku uya akati ah alright ndokutsvaga mamai makuru atakagara nawo hwavhuri usiku. Ndokumuka makuseni kuenda kodi kuenda kunoviga mwana uya. Uyu ndokudzokera. Adzokera vakagwa nemukadzi wake iyeye akasungwa kanopika. Abi adzoka ipapa handina kumboona kuti Gifuri kupi. Gifuri unoita zvetsika kutanga achiinda achiprofita haana musha waanogara kuti apa. Nokuti akuti atore uyu. Izvezvi uyu unorerwa nani? Neuyu. Ava nditsika mutanga. Ndozvaanotoita izvezvi achifamba achifamba kozi achiita zvekutsika mutanda achiita zvenenge zve zvekuprofita haana musha waanogara uyu bvunzai vana vangu vose vari muno Pamusoro imam ndonga nyaya dzepano dzinongonetsa dzakawanda. Eh, Ina handisi kuona substance kana kuti udzamu Hwenyaya. hweripoti ya Mr. Given Marongwe. Eh, Handizivi mambo kuti vachapedza sei. Kupedza kwangu ndapedza nyaya iyi. Ndatoti abhadhare mombe nehwai kudhara ngisinyoro. Nyaya munhu ari ari kunomhan'ara nyaya ka ndiye ari wrong. Handisi kuona. Iye zvaanotsika mutanda andovabata varoyi. Ari kudii kuvabata varoyi vatoona direct. Andova vanoziva basa racho. Inini mutanda. Vamuranga. Kunyeperwa. Vamwe Inini mutanda mambo. Inini mutanda mambo ndikunyeperwa. Nyaya yenyu yapera kudhara wajajiwa. Ng'ombe nehwai zvatopera. Mambo kanga jaja chero mhepo yadi. Yapera. Zvese zvakaita kutambisa nguva yevamwe. Aiwa vanoda kunzwawo. Sasi baba avo vavabvunza manzwa nyaya yavataura. Iri clear. Mhosva nayo. Vakaendeswa kuchikoro. Kureva chazvo inyaya yakakura chaifa kutenda. Wonzi iwewe ngezvino umwe haasisiri kuenda kuchikoro. Pamusaka pako. Iri nhubu kuti akamitisa mwana wemunhu pachikoro. Andonyaya yacho. Ngatiregei kudaro kauma. Ngatiregei kudaro. Ngatiappreciatei. Cherima chinotendwa uya nacho. Cheuka mafuti steps kwakabva. Haikona kuita unhu wakadaro shamwari. Hamufe makakomborerwa. Usanyeperani chenjera. Sasa vanhu vakakurera vakakurera vachisvika form 4 havana kusvika form 4. Havana. Vane shungu. Chero kuifa pane nhamba imwe. Iwe ratidza ava mapepa ava kubvunza pekusaina. Avo vasaina.